moto wakanaka kuchitonora but unogona kupisa imba pakashayikwa control. There's a tragedy story yakaitika, a sad story. May their souls rest in peace. Varume vekuzvishava kana vakainzwa vakafa nembaura mumba, vaida kudzirwa ndobva vatofa. Chando chakaipa chinouraya vakafa nekudziya. Good things without knowledge or control. Knowledge yavakashaya yemusaziva kuti tikavhara mahwindo nemadhoo nemarasha aya munoita carbon monoxide tinofa. Saka knowledge yakashayikwa pari kudzirwa kwaidiwa. So in life you must get knowledge. Chese chaunoda mari ukaida iva knowledge kuti inoshandei inoitwa sei. Because ikangouya pasina kurongeka inokurongera. Unerekana wani mwana kuchagutu nenyaya mari iyoyi. Pamusoro nditende Mwari nekuda kwemukana watipa kuti tinzwe shoko rawo muupenyu hwedu. Muchiitiko chinorwadza zvakadai but nguva dzese anoramba ari Mwari naye. Tinotenda zvikuru. Tadaverenge shoko raMwari kubva kubhuku yaMatthew 27. Toshandisa Bible rechirungu explain. Matthew 27 verse 45. Now from the 6th hour there was darkness all over the land until the 9th hour. And about the 9th hour Jesus cried out with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani. That is to say, my God, why have you forsaken me? Mwari wakuzwe ndinamati. Baba tinokutendai panzvimbo ino. Taurai kuupenyu hwedu. Mutinyaradze namweya mutsvene wenyu, mutisindise uye nekutigonesa neshoko renyu muzita raJesu. Amen. Yandaverenga pano incident yakaitika Jesu ari pamuchinjikwa ari pacross. Ndo zvaakainga zvekudeura ropa pamuchinjikwa kuti vanhu vapone. But the process was so painful. Zvairwadza huriwo urongwa hwaMwari kuti auye panyika afire vanhu. Asi nzira yacho yanga ine marwadzo. So chinhu chinonzi marwadzo regai ndidzoke nemi kuna Genesis chapter 3:15. Mwari vachitaura nemukadzi vanoti ndichawedzera marwadzo pakupona. I will increase pain in childbearing. Kureva kuti kune marwadzo agara ariko whether munhu ari right kana kuti asiri right, zvingori designed by God. Izvire kuti ndichawedzera marwadzo rinongoreva kuti marwadzo anga agara aripo pamukadzi, asi paakatadzira Mwari, Mwari vakati I will increase, not introduce, which means pain was already introduced before sin. Saka Mwari ndokubva ndichawedzera marwadzo kuti agara aripo. Saka zvinorwadza muupenyu zviriko, whether rich or poor, educated or not, intelligent or not, marwadzo mulife ariko. And the worst part of it, rufu. Nawe rufu inoitika kumazera ese, nyangwe tine mazera sevanhu anonyanyotibata kuti why. Nekuda kwekuti even 100 years munzwa vanhu kana ari birthday vachiti we wish you many more. Kana akatosvika 100 pano ndakaona paFacebook 116 mutungamiriri, so vanhu vaifara vakatoti wish you many more pa 106. Saka chido chedu kuda upenyu kusvika mbeno kwaunozosvika. So Mwari zvavakaita manje, program iyo vanoiziva kuti toida zvekudaro yeupenyu, ndokubva varonga program yeupenyu usingaperi muna Kristu. Unopera unogona kuuwana usiri muna Kristu, wangosikwawo naMwari. Nokuti munhu wese ari panyika munhu waMwari, asi vakatengwa neropa raKristu ndo vana vaMwari, ndo mutsauko chete. Wese ari pano munhu waMwari, asi vanotenda muvhangeri raKristu vakaponeswa ndo vana vaMwari. Saka vana nevanhu maklasi 2 evanhu vakatosiyana, zvekuti kana munhu achidhila nevanhu uye achidhila nevana vake zvinhu zvakasiyana. Isiriyo nyaya, but ndinondidzoke kuti upenyu husingaperi program iyo iriko kana munhu agamuchira Jesu Kristu, agamuchira eternal life. So unopera unorwadza nekuda kwekuti takadhizainwa matiri isusu kuda iwo wacho, even wachembera sei unongochida kuramba uchingopusha uchingoenda, upenyu hunonakidza wakanaka. Sa reality iripo manje yedeath iyi ndeyekuti inoitika pamazera ese chero. Zvichida vanhu vanogona kuti nokuti panotaurwa pakafa munhu dai vakamhanya nenzira iyi apa vakati nonokei, nevanokasika vanofa vachitokasika. Chiremba chai anofa, n'anga inofa. Izvezvi so hakusati kwane chechi inotiza rufu zvekuti ungatoti ndofunga yasira asidai mapinda kunofiwa. Bhaibheri ratiri kuverengayo vadzidzi vaJesu vese vanokurumbira nemaprofita akaita seya vakafa.
including Lazaro akamutswa naJesu akazofa futhi. Ayinjengeke kana ukamutswa uleko chizomita second time yako yekuzofa futhi. Why? Because sokomura uriko chakabele kwa chinofa. But panguwa ndoba tine problem. 7. But iye mwari mukuziva kwake nawo akati ndichakupa imwe yamutsvene anhu vamunyaradzi. Kule kuti tinogona kunyaradzana sevanhu but hazvisvike panonzwa kuti munhu afirwa watanzwe kuti zvaright. 2014 I lost my son. Ndatotaka kuparidza mastreets. So I had this in mind. Kuti kana vana vezvifei vachitokura vachichembera kwenini pastor senda viga wangu. Hakuna akagona nipa mindiro yacho yandakanzwa kuti ndo mindiro kai. Kana vaingouya vaingoti zvinowanikwa upenyu inguva. Obvati inguva yerudzi inokwana yarudiki. Yekuti inguva kaukatara kuna ati kure inguva yacho kuti ayo tata tifambei. So unoshaya the right answer. Saka zvichikuda iye mweya mutsvene anovamunyaradzi. Vanhu naanasahwira tinotraya nemagepi patokwanisa. But nyaya yerufu ireality kumunhu afirwa kudarika vaungana. Ini pavakauya kudomboshawa takanoitisa kudomboshawa burial. Amashamwari nehama zvakauya usakana vanhu vachiro vakaungana sonoita ngefunction. Mazosara mega mani isi kumusha tinovigira payadhika. Vanhu vaenda ukatendera kuseri kuemba woona gonyo sounoti zvakaitika. Unotanga kuchema panyowani pasina anokubata. Waine chedu marwadzo hakuna angagamuchire kuti no it's okay. It's okay inotaurwa pavanhu. Mumwoyo mako inenge isingadaro. Wairreality yawasangana nayo inorema kudaro. So pana paJesu yaakainga ndekuenda pamuchinjikwa. But muchinjikwa wacho wasvika pawarwadza zvekuti ari kuita mubvunzo. Iye akambopinda mumeeting yekuti ndiri kuenda panyika kunofira vanhu baba. Meeting yapera yapasa ndokubva uya panyika. Apa muchinjikwa akuita mubvunzo. Munhu akabuda mumeeting kuti mandisirei. Kanguva kekunzwa kuti Mwari vandisiya kariko. Iye uriwo kwaMwari futi. Iye aitoti ndina baba tiri vamwe handinite zvandisina kuona baba vachiita, baba vanondinzwa. But anosvika paanoti mandisirei. A moment yekuti inokusiya uri paposition yemunhu Mwari wobva ava Mwari. Unozwa lero nyangwe munhu akashumira akaprofita akadii, nyaya ndeyekuti munhu pane difference yake naMwari, pane gap nelevel yeumwari isingasvikike nemunhu nekuda kwokuti kana uri wakapfeka nyama uri munhu pane paunogumira. Une mibvunzo yekuti haukwanisi kuwana answer kana uchibvunza vane nyama sewe nekuda kwokuti iye mweya ndiye ungaziva. Saka Jesu paanoti Mwari wangu mandisirei, that's a question. Iri kumubata kuti ndoda explanation, ndoda aitoda mhinduro haya, hakusi kungotaura chete. Kana answer aitoida, and guess what? There was no answer. Harina kurekota kuti baba vakazotaura kuti haida kusiya nekuti wazodai hakuna. Yakasara iri mubvunzo ende munhu achitofa. Mulife yedu sevanhu tine mibvunzo yekuti hakuna munhu ane mhinduro nayo. Ukaona wabvunza zvinogonekwa kupindurwa nevanhu zviri muremu diki. Kune zvokuti vanhu chaivo vanosvika pavanoti iye aite. Anoona nyangwe ukarwara ana chiremba vari so professional vanogona basa ravo, but basa rachiremba rakareruka pakudai. Munhu akafa chiremba atorerwe tsamba yekurapa. Zvinonzi Mwari vaita kuda kwawo. Kukundikana kwake sachiremba, but akapiwa advantage yekunzi ayoka munhu anofa. Yes. Saka basa ravo rakareruka mani. Nekuti kana akakundikana zvinogamuchirika. Aiwa inguva. Ko unyanzvi hwese urati takasvika patakazvigutsikana sevanhu kuti unyanzvi hwedu haudarike kana Mwari vataura chinhu. Amen. Kungwara kugona zvese zvatingaita zvinongotisiya tiri palevel yekungova vanhu. Pana akambouya kwandiri zvanzi mufundisi ndine chiroto changu so ndidudzire hope dzangu ndikati ndiri kutorotawo dzangu nditotsvaga nemududzi. Zvanzi aiwa pati munoparidza handina kudanirwa izvozvo. Ndakadai kuchechi kwaya vafundisi vaprofita vava so professional. Nyaya dzausina kudanirwa dzausina kutenderwa naMwari kudhila nadzo ko ukanyarara unobvira. Wai nekuda kwokuti tine vanhu vatiri kukuvadza in the name yekuti tirambe tichiremekedzwa but tinoda kuadhiresa nyaya yausingakwanisi. Chiremba wemaziso kana akashaya maclients wedziwo ukaenda ukakuwara gumbo hatitoriwo madhokotera ikatibati anokurifeya kuna chiremba wemaziso. They are so professional. But ukazouya kuchechi
nekuda kwekuti handidi kuti ubude yedu ndotraya ende ndovanda kukuvadza ende tapedza kukuvadza nekuti ndovanda kuti iwo hauna kutenda idhemenji iriko kuchechi dai Mwari atibatsira. Mubvunzo uri paKalvari hauna mhinduro. Panoita mubvunzo yakawanda yokuti haipindurike sevanhu nezvipo zvatinazvo sevaprofita semaapostles. Unosvika paunonzwa kuti aiwa ndakadanwa handisiri akazvidana, but kune higher authority pamusoro ane mhinduro nezvese. Ndiye Mwari. Mwari wangu mandisire. Prosesi inorwadza, asi ndiye nenyaya yakainga inorwadza kudai iriko ndo yakainga. Hama dzangu panyika rufu ruriko, mabishop anofa, n'anga dzinofa. Musazonyepironza akapinda kwedu so akunozodai so ikoko kune vanhu vanotofa, naiye akuti ukapinda kwedu achafa inguva. Kana ukanopovitonza ndiri kuona gomba mudzoti rako futi ripo pamberi apa waiboti risemutimu tinofa, ndingasaruona but kuziva kuti ririko nozviziva nokuti hazvijambike mushongo chakabereko. But pane nyaya pazera manje kuti sei yatorwa nenguva iyi, nokuti pfungwa yedu takazviprograma ende unosarira unoti asi dai angarwara dai zvazviri nani. Tine vanhu vanosvika pakuti usifoni ndakauda kurirutsa manje kuti asi dai akarwara accident haizoita, asi dai akadai dai vakamhanya kuna chiremba uyu ishasha. Every good hospital ine mochari. Whether hospital location kana kumavenues pane panopota vachiendeswa nousero zvaramba. Vamwe vanofa vachinoenda kunorapwa kunze vari mundege, mumwe ofa ari mubhara achipushwa kuenda kuchipatara. Vafa inguva. Uchenjeri hwemunhu haugoni kukonesa zvinhu zvakatarwa nemwaka nenguva yaMwari. So muzvese izvozvo anoramba ari Mwari. Why? Nokuti nyasha dzekuti iwe urarame uri mupenyu chinonzwa vhangeri inyasha dzakakura. Nokuti izwa kana takaunganira mudiki afa, chakakuchengetewo uri mudiki chii? Ndiye. Izvozvo uchichema kuti dai Mwari andirangarira, iwo upenyu kurangarirwa kuzhinji hazvibhadharike ufunge. Hakuna kwaunogona kuti mari yangu indikuchovha 5 years, hazvigoneke. So upenyu hwatinahwo ndo nyasha dzaMwari. Asi hama dzangu une marwadzo arimo. Munhu akaudzwa one side rechinhu, when the other side happens anobrekeka zvakanyanya nokuti anga asinonga azviudzwa. Ufunge kunofiwa. Mufunge hama dzangu tinofa. Tine nyaya dzatisina mhinduro nadzo. Inongova mubvunzo chete kuti but sei zvaitika kwandiri. Neari panext door afirwa anongotiwo sei zvaitika kwandiri. Ufunge zvinoitika kwatiri nokuti tiri vanhu. But pane package yeinternal life. And despite kuti kune blessing yeinternal life kumberi, iyo yekungotenda Mwari akakupa upenyu nekukusika yanga yakaipei. Amen. Pasina kunditano munozoitirwa zvakati ko iye kuti akakusika akakupa upenyu yakaipei kungomutenda usamwari. Notononyengetedzwa kwazvo. Katina mateikata anotokupa upenyu akakura anokuchengeta izvezvi. Mwari anokupa utano hwese. 2008 wanga uriko pakafa vazhinji neCovid, haisi nyaya yehygiene yakakuchengeta. Kune vanga vari smart vakatofa vari smart kudaro. Hama dzangu zvikakuwira kuchenjera nekurongeka hakushandi. Ende wese anonzwisisa chinonzi nyasha haagoni kudadira munhu. Hana vanonongedzera kuti havana zvavanoziva, nokuti mukuziva kwako kwese nyasha dzikashaika hatina kwatinoenda. Ndawadzatara nehama dzangu kumachechi kuti unoziva kunge nyaya yewanano sowanano pachayo ndo pane nyasha dzese manje. Chinonzi marriage chine nyasha dzakakura. Waisi tinofamba ukafamba manheru chaya kune imwe timu yaunoona yakamira murodi. Dai zvaitenderwa kuti unoenda netochi umbovheneka fesi unyatsoona kuti panze apa pane munhu mutsvinu haasi mumba pakashayikwa nyasha akangowana fesi chete. Iriyazikai chienda unotarisa kumba uchanotsanura kutaura zhuwa. Kumba ni panze, unoti panze pafana kunge kuri kumba kuri panze. Vanozvano nyasha madzikashayikwa wepanze wemumbarita wepanze
Ndofunga kwandinzwa ndatopedza uchenjeri wemunhu une paunogumira munhu akashayiwa Mwari. Hama dzangu nyaya dzinorwadza muupenyu dziriko, dzinokuwana uri naMwari here kana kuti uri wega. Ndopane imwe nyaya, nokuti kuitika zvichatoitika, bati zvikaitika wakamirira muna Kristu ndiye ana Mweya Mutsvene munyaradzi. Nokuti gepe revanhu rekunyaradzana nemaideas atinopanana, ndinoti pane dzimwe nguva rufu chero rinokonzera kuti vanhu vatozovengana pakubuda dzimwe nyaya. Ndo vakanonoka kudai, ndo vasina kuzomira nesu, ndo vasina kuzodai. Vakamirwa nawo mumasituations avo vakasvika pavakafirwa futi. Waunonongedzera kuti atiregerera kana dai anga akamira nguva yakatarwa naJehovha mukuitika kwezvinhu muupenyu, kana yakwana ndo panosara panoti munhu nepanoti Mwari. Munhu anosara ine mubvunzo waari kuti ko Mwari wangu mandisire. Hamuna kurekodwa mhinduro yacho. So my questions anowanhu akawanda asina mhinduro anoagona ndiMwari kwete bishop. With all respect nezvigaro zvati tinazvo sevafundisi kudii takasiya gepi rekuti Mwari ndiMwari. Tine patinogona nepatinogumira, asi pane panoda Mwari. Uye panoda munhu iwewe sodunga munhu kuva neukama hwacho naMwari. Haukavhirwe naprofeti vako. Svedu vanotinamatira. Rekani kwakuudza imwe reality. Vakati vanokunamatira ndo zvavakareva, kwete kuti ndo zvavairevesa. Pavakareva ishuwa vakakuudza tokunamatirai, but pakurevesa vane dzavo dzinotodawo kuti vanamatirewo, nokuti vanhu kadzisingirozi. Tine mabhishopu kudaiso dzimba ukwedu dzichitonetsawo. Saka unoya nenyaya yako ndinototeerera ka. Ndinotokusana ndichitaura unewe. Ndotati ndichakunamatira. Kureva kwete kurevesa. Chakudiwa sedunga munhu gona kupfugama unamate kuna Mwari. Yediri powerful. Bishop Odano Zidai. Munozara kuti Jesu yeye muGetsemani akaparidza vhangeri 1:3 kuvadzidzi vake. Aenda kwavari achiti mukai munamate. Mukai munamate. Mukai munamate. Akadi kuti kana ndiripo munhu ngaararipo. Unofira ine prayer muna Jesu wacho. Rarai uko ngaararipo. Bati Jesu chaiye akaenda kuvanhu akati varume yekunyengetera yakuda dunga munhu panapa. Waino kuti pane hondo dziri kuuya dzakuda kuti munhu apfugame atsvake Mwari. Saka navaiswera vakatorara. Saka una pakauya hondo paida kubatwa Jesu. Asi Jesu akatiza. Vadzidzi ndo vakatiza. Unotiza dzisiri dzako nokuti haugari mumunamato. Wacho ari kudiwa is ready to go pacross. Atoti baba kana zvichibvira pamuri ndiri ready, ndiri mwana wenyu ndakainga nyaya iyi. Kureva kuti nekuti wapinda mumunamato unosimbiswa nababa. But ino process yacho pamuchinjikwa manje inorema. Zvokuti panoita mubvunzo kuti Mwari wangu mandisire. Handina kunzwa answer. Saka ndo gepi riripo. Panofanira kusara gepi munhu naMwari. Saka tona zvimwe zvaunovinga nazvo kuti ndinganozodai achandiitira zvakati bishop wangu anodai profeti vanodai. Uchigere kuziva munhu waMwari asi Mwari wemunhu. Mwari wemunhu ndiye ane nyaya. Mwari wangu mandisire. Mwana waMwari uyu ari musituation ine zvipikiri, ari kubhidha ropa, atarisana nerufu rinokupa mamwe mafungiro. Indaifunza ndakasimba padaiparidza kunhamo dzevamwe svika takunoviga wangu. Unozarati panhamo kana yakwauri yako une reality inodarika wakopa kune imwe nhamo. Kune imwe nhamo taitomira parene rechikafu tochiedza kuti sauti ishoma, unenge uchitoda katest kadi nayo panhamo ipapo. Kana yako apa chikike unoguta isituation yakuwira. Asi ukashayiwa Mwari manje you become worse.
than to be strong. Because person wanaenda kaita patakati sei bana zvife vanotokura tichiona vachito ini mufundisi Daviga wangu ndichamira ndichapariza kuti kudii right ko vanhu kana vachiyanya vana vavo chivana matira inda Daviga wangu muna matochi mwaranga unzwere because yangu situation yaramba. When my son passed away kwanza na 3 ndakamisa pambedha tikaspenda almost 1 hour tichinamata hapana miracle yakaitika. Madam wakamutakura motikari tikadrive kuenda kudombosha because mune muri vadiki mesoza ndokutofa kwacho taita amene zviri kuitika tidaunzwa nana muchemberi kumusha tikasvika mwana atoma atatonhora mibvunzo yaiuya mumusoro manje saka richaparidzika here kuti Mwari akanaka. Ndine nyaya yandaviga mumba mangu ko vachandiona vachatiwo kudii nokuti kune vanhu vasati vamachuwa vanofungidzira kuti zvakaipa hazviitike kuvanhu vari right. Vanotojaja kuti kuona zvadaiso ane dzaakatamba. Bvunza nyangwe shamwari dzaJobhu mubhaibheri. Jobhu asina yaakatamba Mwari vachitomupupurira kuti kune muranda wangu Jobhu shamwari padzakaenda dzakati bamunini mukasabuda pachena nyaya dzamakaita maronda ese haangoitwa nevachena. Ndo vandakadiscover kuti bad things they also happen to good people. Don't quickly judge. Usamanye kuvanhu zvamuwira because akazodai zvamuwira akazodai. Zvinotiwira muupenyu zvinosiyana siyana ende zvine zvikonzero zvakasiyana siyana. Mwari une chikonzero chiri beyond our own understanding. Sevatendera zvakadai kuitika nemarwadziro azvinoita. So there will come people vanouya neadvice nekutaura kwavo kuti dai makadai dai makafamba nekuku dai makadai ufunge mapeto ezvose rufu reality life. Nyangwe at a certain stage nemama situations achirema kuti pamuchinjikwa ropa nezvipikiri zvakabaya achiita yakatumwa nababa anoitawo mubvunzo kuti mandisire. Why? Because zvinorwadza. Saka pane gepi rinonzi remunhu negepira chinoita kuti aramba achinamatwa akasiyana nesu. Tikafanana naye atomufeso wangu anamatike chinoita kuti timunamate Mwari ari paremu yake samunari yaanoda kuremekedzwa yaane masecrets ake ekuti vanhu vane pavanogumira woita mubvunzo yavanozoti asi dai Mwari adzika ndiyaipindura nyaya iyi. Saka tena handigone kutraya kupindura zvandisingazive nekuda kwokuti ndine chigaro samufundisi. I will never do that. Kana Mwari vasina kurivhila kuti ndichitaura ichocho handina pressure nacho. Why? Because unozotaura nepasiripo ukatokuvadza vanhu. Anozva shoko rinofanira kubva kumusoro. But kumusoro rikasabva rinogona kubva mumusoro. Rinotobva mumusoro funga ndiri kumusoro. Ko ndiri munhu kana ndinofunga. But kana iri nhau yechinhu chebasa rashe iri muyamuzvene ndiyanofanira kuita take off. So rekaitinoidza ndichidai so. Mune question mubhaibheri yatina kuwana answer yaibvunzwa naJesu achiti Mwari wangu mandisiyei. Aibvunza ari pai pamuchinjikwa ropa richierera aritarisana nerufu ari mwana waMwari. Saka kana mwana wangu akazonzi afa kana waMwari akafa pakaita mibvunzo but akaramba ari Mwari. In all things we need to give thanks unto the Lord. Nemisodzimo moti chichema ngarambe ari Mwari muupenyu hwedu. Hatisi kuzobva pakunamata kana zvikadii nekuda kwekuti upenyu ndiye, rufu ndiye, kurarama ndiye, tinoramba tingonamata Mwari. Hama dzangu Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei. Ngaizorere nguva.